almost mChristian wese ari kuziva Queen Nadia right now. Pandambokubvunza wakamuziva sei Queen Nadia? Waitsvagei kupeji kwaQueen Nadia? Mukristu wese, since nhasi iri Sunday, I'm just going to do a short video. Mukristu wese ari kuziva Queen Nadia, akaona Queen Nadia. Nhasi kuchechi enda unoreurura. I know handisi kufanira kuita mavideos ndichituka vanhu or ndichitaura anything bad about people. That's not me. But pane pamwe pekuti you are compelled to say something even uchiona kuti chinogona kurwadza someone. But my intention here is not to say anything bad about Queen Nadia. She's doing whatever that she's doing, and that's not my business. My business is with you, vatendi, maKristu. And inini I'm one of them. So handisi kuzvichenesa panyaya idzodzidzi. Zvinhu zvandakangonzwawo zvichitrenda kuti kune munhu anonzi Queen Nadia akatrenda mazuva apera. Vanga vasingamuzivi musatoenda henyu unotsvaga kuti ndiani. Garai matosiyana nazvo. The moment yauri kunotsvaga zvauchanoona ikokoko hauzombosiyani nemunhu aona porn. So not only varume, even vakadzi, as long as wakaona mavideos ayaya nakedness, hazvina kururama kuti mukristo unge wakaona zvinhu zvisina kunaka. So endai kuna Mwari wenyu munoreurura kuti ndakaona nakedness yemunhu asiri spouse yangu. Izvozvo hazvitotenderwi naMwari kuona nakedness yemunhu asiri spouse yako. Every time daukupai this warning or this teaching or this revelation rather. Every time dzidzai kuti every time paunaona nakedness yemunhu asiri mudzimai wako or murume wako, reurura kuna Mwari, because you have been exposed kuzvinhu zvisina kururama. Even unintentionally ukaona munhu akashama, enda kuna Mwari wako unoreurura. Haubvi anything, and it does not take you much time. Even that moment yawaona chero uchidrive chero uchifamba. So just confess kuna Mwari. Hazvikutoreri nguva izvozvo. Zvinogona kukutorera kana 1 minute or 30 seconds. Ngoreurura kuti Mwari ndiregererewo ndaona nakedness wemunhu. Zvatopera. Let me tell you something. Ano pane debate rekuti mwana wa Noah ndiani zviya Ham akakeserwa chii. Vanhu vazhinji vamwe vanoti akakeserwa kuti akaseka. No, nyaya haisi kuti akakeserwa kuti akaseka. Akakeserwa kuti akaona baba vakashama. Mukaverenga the story iyaya zvakanaka, muchaona kuti vamwe vana vakazoenda vachifamba nenhembeshure. I don't know munoti nhendeshure here kana nhembeshure. Vakavhara kumeso kwavo vasingadi kuona nakedness yababa vavo. Saka nakedness inorepresenta chivi. Saka every time, even paunenge uchiona movie papa, ndosaka ndichiadvisa kuti vanhu musaone mamovies asinei nezvekuita naMwari, because mazhinji acho anotokuonesai pornography musingadi muchida. Even music imwe yamuri kuona yekuti vanhu vanenge vari half naked iri kukukesai without you knowing. You are being blinded spiritually. Chinogona kusatove chitadzo kuna Mwari, inogona kusatove a sin kuna Mwari, but your spiritual eyes are being blinded. Rekanimbokuudzai something. Do you know kuti munhu ari normal unofanira kurota daily? Wakaona uchipedza wiki usina kurota, ziva kuti something is wrong. You have been blinded, your eyes have been blinded by what you see, or your ears. Waitwa inonzi asinganzwi anonzi matsi nezvinhu zvaunoteerera. Ndopaya panozonzi hanzi your eyes or your ears gate to your soul. Saka ngwarirai zvinhu izvozvo. Avoidai kuona mamovie asina kururama. Avoidai kuteerera music isina kururama. Like I said, handisi kuataka anyone here, but concern yauya. I just thought sezvo iri Sunday kudai, umwe noumwe aende akabata something. Woenda pamberi paMwari, wonoudza Mwari wako kuti wakaona vanhu vakashama, Mwari vakuregerere. Inoda kutsiura futi kune especially vanhu vari kudiaspora or vari kugara mudzimba dzekuroja, vanogara nevana vavo. Vanhu vane system yekuita bonde vana vakatarisa. Izvozvo you are exposing your children and you are cursing your children without you knowing. And also zvimwe zviri kuitika nezvekuti vabereki vari kugara muma1 room, vangava mai, pamwe vari kugara nekamwana kavo kamusikana. Kamwana kako kamusikana ikako haufanirwi kugeza nako. Zviri nani iwewe umugezese, usamurega achiona your nakedness. Kukesa mwana. Even uriwe baba,
usarege mwana wako mukomana achiona your nakedness, kukesa mwana without you knowing. I know kuti mune muchigara muma one room and pane vamwe vanogezera muma one room. Indai nenyaya dzenyu kuna Mwari. Acknowledge kuti this is wrong. Moreurura. Kana paine mukana, iwewe samai o sababa uchigara nemwana wako mu one room, zama at least maybe kugeza maskati mwana wako ari panze, not kuzogeza mumba, or maybe kuzogeza arara zvitori nani. Samu exposure to your nakedness. Zvinouraya ma spirits, not physically. Unogona kusaona effect yazvo, but it's going straight to the spirit. Right? Ndichinopedzisa kunyanya yema movies. Ndiri kukupai yambiro yekuti regai kuona ma movies asine nechekuita neumwari. Especially anenge achitotaura kuti ane romance, achitotaura kuti ane sex. Avoid watching those movies. Because mamwe ma sounds amunonzwa ayaya, they are making you deaf. Spiritually, not physically. Physically, hazvitorina kana effect. Your body enjoys that. Let me tell you, zvinoenjoyiwa nemuviri wako kazhinji kacho, mweya wako hauzvidi, mweya wako hauzvifarire. Saka nyama nemweya wako zviri kurwidzana. Nyama yako inoda chikafu, mweya wako haudi chikafu. Nyama yako inoda zvinhu zvakachena, ma bling bling hembe. Nyama yako inoda ma Ferraris, mweya wako haudi zvese izvozvo. Mweya wako unenge uchida zvinhu zvine utsvene mukati. So nyama yako iri kukurwisa. Nyama yako is your first enemy. Chii chinoita kuti vanhu tisanyare kuona that movie rinenge richiita vanhu bonde pa movie, right? Kana usingakwanisi kuona movie iroro nemubereki wako, kana usingakwanisi kuona movie iroro nemwana wako, kana nemunhu waunonyara, why are you watching even uri wega? Because una Mwari. Mwari atoripo pauri ipapo. Saka ndiani wauri kurespecta iwewe? Mwari ari pauri nemubereki, kana kuti natezvara vako, kana kuti naambuya, kana kuti nemwana wako wauri kurespecta kuti okay, this type of movies ndodziona ndandega mubedroom. Even pornography haitenderwi kuona, even nemurume wako, don't watch it. You are defiling your spiritual eyes. And why from me? There are revelations dzinouya with what I'm saying here to you. I know unogona kunge uchitotsvaga scripture, zvakanyorwa papi Peter zvauri kutaura izvi? Hazvina kana pazvakanyorwa. But Jesu achitaura anotaura kuti ndichakutumirai mweya mutsvene, mweya mutsvene uchakudzidzisai. Saka pane zvimwe zvakatovingira mweya mutsvene kuti uzotidzidzisa. Nekuti Satani haana kumira kugadzira matricks. Matricks iwayo unogona kuverenga Bible ukashaya explicitly paino rebuke kana kuti paino rambidzwa. But nekuda kwa mweya mutsvene amatiri, unogona kutoudza usamwe Coca-Cola nemweya mutsvene. Reason iri yekuti pamwe mweya mutsvene ane zvaaona pa Coca-Cola kuti handidi kuti mwana wangu unge uchimwa Coca-Cola. Saka iwe unogona kuenda unoti zvakanyorwa papi mumagwaro, Bible rinoti hanzi eat whatever I said before you. Munhu anokota ma scriptures kuti it is sanctified by the word of God through prayer. Yes, I know. But again, is it not the same Bible rinotaura kuti hanzi musadye food sacrificed to idol? Hapana kumbonzi namatirai. No, hanzi don't eat food sacrificed to idols. Not in the Old Testament, ku New Testament zvinotodaro. So ndichidzokera back kunyaya ya nakedness. Vanhu vese vakaona mavideo a Queen Nadia, handei kuna Mwari tinotaura na Mwari tinoreurura. Yes, kana wanga usati watoona, don't even usatombotsvage kuti ndiani. Wanzo wangonotsvaga page iroro wakutonozvisvibisa semuKristu. So this is not a direct attack to anyone else, but ndiri kumira nemaKristu, ndiri kumira nevamwe vangu, because tiri vemumba imwe chete. Iwe ukapinda muchechi mandinopinda wakasviba, unogona kuti svibisa. Because mbiriso, hanzi kambiriso kadiki kanogona kukanganisa zvinhu zvese. Zvakangofanana nepanobikwa keke. Ukangokanganisa ka ingredient kadiki diki so, pakapinda chinhu chasingafaniri kupinda mukeke iroro, unogona kutomosha keke rese. Saka munhu akauya ari defiled anogona kupinda naSatani muchechi, akakonzeresa nyonga muchechi, because apinda naSatani muchechi. Satani apinda legally because apinda through munhu. So hatidi defiled people. Ngadzokerei tinoreurura. Siyai vanhu vari kuita zvekunyika vaite zvekunyika. And I'm not saying only you, even inini pachangu inini. Even iye Queen Nadia anotozviziva kuti maKristu chaivo, vatendi chaivo havafaniri kunge vachiona mavideos angu. So whenever she's doing her videos, she's doing it
for those who are of the world, she knows that kuti mavideo ake hatombokwanisi kuenda nawo muchechi achaaita, because she know kuti audience yake haisi vanhu vemuchechi. But the fact yekuti isusu tiri pamasocial media unongosanganawo nazvo kana ungonzwa something chichitrenda kuti rega nimbonoona like nyama maziso ichi chinhu ichi chinonzi maziso ichi zvinhu tu zvamuri kuona izvi zvinoita kunge zvikomba nezvironda zvakati zviri ipapa pazviri ipapa, but zvinofurira, especially munhurume kungonzwa kuti pane munhu anenge asina kupfeka zvakanaka ameno zvazviri. Ndosaka shoko raMwari richizoti flee from sexual immorality. Kumurume, murume anoudzwa neshoko raMwari kunzi tiza. Sezvakaita Joseph kumukadzi waPotifa, akatiza neupenyu hwake. Hapana mbonzi negotiate ipapo. No. Hapana negotiations. Apo unofanira kutiza neupenyu hwako. So maKristu, varume nevakadzi, tizai neupenyu hwenyu. Avoid watching zvinhu zviri naked. I know it's not only Queen Nadia pa social media pa anenge ari naked. There are a lot of women who are naked, and especially zvimwe zvima content creators zvinoita zvinenge zviri zvinyadzo and all those kind of things. Zvinokudefile mweya yenyu mukatadza kunzwa kana kuona Mwari. Nangoti ndiite ka short video kanaka sezvo nhasi Sunday, we don't want to talk much. Toda kuchenura moyo. Hanzi naJesu, come buy from me gold purified in fire. How do you buy gold purified in fire from Jesus? You confess your sins, you repent, and confess your sins, and he is faithful and just to forgive. I know wakatozviita dzimwe nguva waisatoda kuona, but it just so happened kuti wakangosanganawo nazvo. Aripo mavideos akawanda unogona kusangana nawo, kuti uchitoona movie rausitombo expecta kuti ndo zvarichaita, unogona kutozongoona vanhu vakukanda mabhra pasi vakudiva kutobvisana hembe. Pozotobuda mamwe masounds asitombori right kuti iwe uwanzwe kana kuti uwaone. Those kind of sounds dzinokuita kuti uve usinganzwe spiritually. Kana uchida kuweya your spirituality, kana uchida kuweya kuti wakamira papi naMwari, tarisa your spiritual life, tarisa kuti uri kurota here, uri kuwana here zvizaruko from mweya waMwari. Hanzi neshoko raMwari, when deep sleep falls upon men, when they slumber upon their beds, Mwari anotaura nevanhu vake through dreams. Ndopaya panozonzi naJoel, in the last days sons and daughters vachaprofita and they will dream dreams. Saka iwewe unofanira kunge urimo muma last days. So it should be normal for every Christian kuti at least ivaone hope 2-3 per week. Not kuva silent. Kuva silent totally akaimbwa na Captain Britain. Anyway, ladies and gentlemen, thank you so much. Nokutendai maona this video. Kana uriwe umwe asati atendeuka, Kristo ndiye mchengeti. Come to Christ. Chimbonzwisisa, chimbotsvaga about Christ. Chimbotsvaga kuona mavideo anotaura nezvaJesu. Umbonzwa kuti maKristu anenge achimbotaura chini zvaJesu. They are so obsessed about this Jesus. What is it about this Jesus? Just find out. I'm telling you, you will turn to Jesus and you will see that he is the greatest character that ever lived. And he is still living. Indeed, he is still living because he is the beginning and the end, the Alpha and the Omega. Ladies and gentlemen, once again, Peter Mutarane signing out.